Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu checontent, chitubu chisingapwi, chitubu chinoniwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nanamazvikokota kunzi chitubu ichi chiri healthy, chine content iri clean, yakakodzera kunge chionekwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Ndiri kuti mufaro kwamuri, happy Sunday kune vari kuenda kudzisvondo, kune vasati vaenda vari kugadzirira kuenda. Ndangoti ndimbokuratidza iwo minana munana nesimba riri panapa. Ndikati ndibvunze kuti kwenyu kuchechi kune simba rakafanana nerekwedu here iri kamera yakabatwa nemweya mutsvene ikasabatika ichidonedza vanhu. Saka da kuti undiudze kuti mushure mokuona video iri, zvinhu izvi ndezvechokwadi here kana kuti it was staged? Nekuti ndine zvandaonawo zvangu ipapo zvatichazokurukura pekupedza kwevideo tichionesana kana pakati pevideo. Da kuti uzondiudza kuti ichokwadi here, but kwenyu kuchechi ririko here Simba Rakadai? Vakashata. Reka tipinde muvideo tinzwe Apostle JP wachiita minana zvavo. Handiti Andres, please let's change the camera lady, please. With this fire also coming to her. Let's do it very fast, please. Let's do. Please help her. That brother's holding a camera. Also take the camera from him. He's not doing it fine. He will fall down. Video rapera munozoti ndakanyeba kana ndotaura sipo. Ndauti muone musikana we paari kudonha. Musikana we paari kudonha nekamini kaakapfeka ari kugadzisa green skate yake kuti musaone zvemukati. Handiti reka tidzoke titangire panapa munyasozvionawo mega. Help her. That brother's holding a camera. Also take the camera from him. He's not doing it. Manje vakazononoka kukata. Vangada vakangoti achidonha umva wakata kune imwe engo, but vakarara pabasa. Reka tidzoke futi munyasozvionera mega. That brother's holding a camera. Also take the camera from him. He's not doing it fine. He will fall down. Even this one here, come and take the camera here also, here on this one. Take it. Yes, take it. Yes. Even yourself, can you take camera to this young lady who will fall with the camera? You people of camera, you must pray. Even this one, can you put that camera down? Hey, put that camera down. Put that camera down. The camera is having fire. Put the camera down. Leave it. The camera. You people here. Because my brother, my son, this is anointing for you. I'm sure you are hearing it. The way you're looking at you people here, all of you stand here. You people here, stand here. The way you're looking at me, all of you here, I don't like it. I don't like it. Hanzi matarisiro amakandita. Tiri panguva yakadai so handisi kufara nazvo. I don't like it. Catch fire. Let me know what you think in comment section. Kuti isimba chairo here kana kuti isimba chairo. Gore rino tichaonerera zviro. You break chairs over these people here. Can you stand up, all of you? Take it. You are fire, Baba. This one's behind the pastor. This one behind the pastor. The one behind the pastor. The one behind the pastor there. When I passed out my glass, these Chinese people. I don't like. Can you stand up? It's a cinema glass. It's like a white. The one behind the pastor there. These Chinese people. I don't like. Can you stand up, all of you here? You people here, catch fire, all of you. Catch fire, catch fire.
Let me hit your hands. You are going to get money. You are going to get money. You are going to get. Can you stand up, your sister? You are going to get money. This one Power, Baba. was asking herself, is it real? This one was saying, is this thing real? Look at me. Is it real? This one was, can you stand up, sister? Stand up, lift her up. Power, Baba. What are you asking yourself? You say what? You two here. Stand up, all of you. Stand up, stand up, stand up, all of you. What are you saying? Is it real? My sister, look here. You were saying what? Huh? Is it a demon that was making you not to believe? This demon. So it must leave you forever. In Jesus' name. So you people here. Baba, Simba Rakadai, Baba. Kune vaiti hanzi Prophet TB Joshua vakafa vakazoita sei mbofunga mangovaona Prophet TB Joshua vamuka in flesh even kana type afro look alike dress code even matauriro masoundiro handimudara chaiyo handitika. So let me know what you think in comment section kuti kuchechi kwenyu kune simba here rakadai so rakafanana nerekwedu. So ndoka video kanga ndangokuigira kuti ndingokuratidza minana iri kubatwa nemamwe madzifundisi neshoko ravari kuita sei ravari kumhanya naro nedeliverance session yavari kufamba nayo handitika. Sezvamunongoziva kuti pachitubu panapa tinongouya necontent ine umbowo tokuratidzai moita sei mozvionera mega handitika. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes tikuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinoteera muve nesvondo nezuva reSunday rakanaka handitika.